Amai Jilimba, aka Patience Musa. Mama, welcome to Power FM. Thank you so much, Baba. Fadzi. Mbuya vafadzi. Komuri medu. Apana. That's beautiful. Thank you so much. Thank you for coming to Power FM. Aiwa ndotenda. Pano pa ZBC ndepenyu zveba. Aiwa ndopata. Ndimi mungatotiudza nezvapo. Kwete kuti tikuudze. All right, that's beautiful. So, you started acting in 1986? Yes. Wow. Wow. How old were you in 1986? Zvimakore singadina. Baba fadzi wakuda kuonerera. Asizo zvatenderana. Ndokumira ipapo. Yes. All right. Wow. All right. So titange nekudzokera kumashure. Patience Musa akatanga sei rwendo rwokupinda munyaya dzemadrama idzi? Chii chakakurudzirai kuti mupinde muzvekuacta izvi? Indingangoti zvinhu zvanga zviri mamuri. Saka zviri ndiri kudaro ndaiteedzana nevanhu vandinoona vachiita mukurumbira wekushanda muma-arts industry. Okay. Saka ndaipinda pakasiyana siyana. All right. Kubvira kunana Chiundura Mwoyo, kunana Mbuya Mulambo, kwese koko takapinda vana Stembeni Makawa, vana Ningirikini Musowe, vana Shoko, ma-directors ese iwayo andakashanda nawo. Saka vakawanda vana Chidhuza. Vakawanda. A lot. And utaura ma big names. Yes. Kwete mbichana. Anaitaika kuwe. Inini ndakashanda nevanhu vakawanda. Vakandikurudzira mukuita zvinhu izvo. Zvikuru ana Stembeni Makawa nana tina director wedu Musasa. You know him. Yeah, I've heard of him. Aungange uchimuziva. Izokwadi tatichiri tasata zvagwa. Zvokwadi. Ikiwa iyo vamusasa. Saka takabvira kure tiri pana. Wow. Zvakanyanya. Ende ndisati ndauya pano ndakamboita zvimwe ndiri kumasure uko. Ndiri kuma private kusvikira ndazoti mu-ZBC kwecha. Ndobva mapinda pano pa-ZBC. Ndopandakurira ndopandachemberera pano. Wow. And we are counting now 41 years. Zvakanakisa. Wow. So mungadzika neswe here kunyaya ye-list remadrama kuti makatanga nedrama ripi, mukazoita ripi, zvichienda zvakadaro, hamuchiri kurangarira? Unoziva kuti madrama ndakaita iwayo ndofunga yato dementia. All right. Ndinotorangaridzwa nemafanzi. Okay, ndo angatokurangaridzai kuti muchiri kuziya riya muchiri kuziya upenyu mutoro zveshuwa mavhuro manyoro muchiri kuziva all those things. Saka akawanda madrama ndakaacta ende matowns ese muno muZimbabwe ndakapinda ndichiita madrama ndichibatsira maproductions akasiyana siyana. Kwese kunana Masvingo, Marundira, Chifu, takapinda kwese Nigeria, takaacta nawo vanhu iva. Wow. Saka madrama izvi ndo pamuri ndototi pamusha. Chaizvo vakakuraone. Kuraone. Vana Zuku. Zuku. I remember. ZTV, those old days. Tichiri kuona Gotsi TV. Ichiri black and white actually. Yes, aiwa. Chichiri chiGotsi TV. Chaitonakidza chichitorwirwa vanhu vachitoziva kuti ungoenda kumba kwaNaningi kunoona TV. Next door. Boots waiti pamba pane TV unoona nekuzara kweshangu pasi dzakazara shangu. Nguva yatanga. Inodiwa mari nevanhu vaibhadharisa $1 kupinda. Kupinda mufunge zvenyu. Asi vaita pakukama.
hanzi madha ndinovafarira zvekuti Shelm hanonzi mai nenyasha John kuEastview hanzi madha ndovafarira iva ndati she is a free spirit. Aiwa mai nenyasha ndinonzwa kutenda Mwari zvikuru kana uine mafanzi vanotonzwa kuda kudaro unoziva kuti ispirit yaMwari iri maari ukaona vanokuvenga woziva kuti iro zispirit zimweya wokune spirit yakanaka kweta zimweya rakashata zispirit rasatani. Wow. Hanzi inini ndakanyafarira kuva ndakanyangofarira kozviona sezvapfuura sina basa. So not knowing it's history. So it's a lesson that we should also learn today. Kuti kana uchita zvino unofanirwa kunyora for the sake of record keeping is important kana wakuzoita. Wow, that's beautiful. So 41 years mama, it's a milestone. Tiri kuti isusu mafamba experience hombe achievement hombe munonzwa sei muchitarisa rwendo rwenyu kubva pamakatanga kusvika nhasi 41 makore makumi mana nerimwe. How do you feel? Inini ndinonzwa kufara. Yeah. Mukati mandiri neropa randinaro remadhirama ndine ropa remadhirama mwanangu. Ndinonzwa kutenda Mwari nekufara zvakanyanya nekuti vazhinji vakazvitadza. Vazhinji vakarasa mwoyo unoziva kungove chive nechiramwa. Vazhinji vakaita pride vakabva vadonha. Nokuti paunonzi maichilimba ndobva vanhu vanoita pride excitement pride kwete excitement. All right. Pride inokudonhedza because unewa kuti ndakuzikanwa inini pachangu wakushaina saka mukushaina muya ndomukutotadza wobva watorasika. Saka vazhinji vakaita izvozvo vakatorasika saka indonzwa kutenda Mwari kuti pandakasvitswa naMwari panapa hakusi kugona kwangu asi nyasha. All right. So lesson ratikudzidza because nhasi ndava kugara ndavaudza kuti kana muchida zvekudzidza kana muchida zvekudzidza nhasi malessons ihope tapa lesson number 2 zvanzi namama usaita pride ramba uri humble. Wow. Tadzidza ivapo ramba uri humble. Keep your records ramba uri humble. Amairika. Keep your records. Wow. Hanzi vanhu vakawanda vanokuzivaisa Mai Jilimba. Zita iri rakachinja sei upenyu hwenyu Mai Jilimba as well as kukuziva muri Patience Musa zvinofamba sei? Patience Musa ndichatoride. Okay. Ndoda iroro rinofarirwa nevanhu kufarirwa kunzi Patience Musa Mai Jilimba kureva kuti vari kuda zviri kuitwa naMai Jilimba. Saka ndo rinobva raita noise zvakanyanya. Saka ndinonzwa kuti irori riri kuita noise ndo rangu randinoda Mai Jilimba. That's ndere basa here kana kuti it's your real name kana kuti personal name kana kuti from maybe the side munenge muri married or what? Is tare basa? Is tare basa kai. All right. Jilibe. Ndo patata kuda kusika ipapo pajili baby as soon as because we are seeing pictures tiri kuzviona kuti you look 15 though if not 20. That's Jili baby for you. Aya. All right. Adzi inini pane randaufarira ravaka actor nana wewa Melissa plus madrama awo mazhinji ainakidza zvese nokuti dzidzisa tsika nemagariro. Ini ndonzi Mai Lorica paHighlands. That's feedback. Hanzi tavdzidza be humble, be kind. I'm Reverend Emmanuel Shamba Gazaland Chiredzi. Thank you Baba Fadzi for bringing Mai Jilimba. Feedback ya muri kunzwa. Shoko Mr. Shoko. The date. Wow. Vashoko akanga vari humble zvakanyanya ende vaidzidzisa zviya zvekuti ukanzi chema naashoko hausi kuisa vhiksi kana kudii waifanira kutongopinda mukarekta kutochema zvechokwadi musadaro saka mukureva kuti because I remember there was a scene yamakachema imbwa aiwa inini kana nanhasi so tikatoti Mai Jilimba chema munogona tongochema zvisina vhiksi mukati aiwa zvakanaka cherega kuchema musachema. Oh, wow.
Wow, so talent haina zvekumbo aiwa hautangi wazora haina manyemwe talent haina manyemwe haina kutengwa kana zviya zvekuti ndozonotenga kuti ndipinde. Wow. Aiwa kana usiri kukwanisa kuburisa role hapana kuti unonzi unotenga director kana producer. Unofanirwa kuburisa role zvinofadza mafans. Wow. So nai mama, pamakore esaya ndezvipi zvinhingamupini zvikuru zvamakasangana nazvo uye kuti makazvikunda sei some of the challenges mukuacta umu? Uchireva mukuacta mucareer yenyu kubva muchitanga for 41 years zvamaisangana nazvo semaproblems nemakundira makazozviita? Tinogona kusangana nevana auya kana kuti muproduction vaine chinangwa chekuti ndiri kuda kunotsvaga musikana kana mukomana. Alright. Ogona kupiwa major role. Alright. Saka kana akapiwa major role vonyengana vodanana. Alright. Kana vadanana zvemashuwa in real life. Okay. Zvinoreva kuti mutambo kana vakange vatswinyana chete mukomana iwewe ukazoda kuti waakuda uzvo zvakureva kuti uyu akutsamwa. Alright. Mangwana haachauya kuproduction asi imi muri kutori obhi rakatomirira iwewe kuti tiri kudawo peshi kuti auye kuseti. Inini ndiri kuti baba ningi baba fadzi vakandinyenga vakandiramba saka handisi kuzouya ikoko. Also in other words marelationship evanhu in real life it was actually a challenge. Big challenge. Saka zvaisatobvumirwa kuti zviitike izvozvo. Machallenges ataiwana ekuti role inenge yatourayiwa kuzotsvaga kuti mwana uya akaendepi saka tomuwana sei haachawanika makutokasta futi panyowani makutotangazve saka ichallenge iyo. Okay. Wow. Right. Then nekufamba kwenguva mama industry yemadhirama eZimbabwe yashanduka sei generally mukuzviona kwenyu kwamuri kuita machanges for 41 years now nekuda kweAI dzavako netechnology dzavako zvichirere vachiri kuramba vachikipa the original concept here kana kuti pane kakuchinja kariko kamoshuwira kuti tomboti chakupai mukana zvamungada kugadzirisa those changes kana kuti is it for the good? Isusu tiri pano paZTV taidzidziswa kunzi kutuka hakubvumirwe kutoti pfutseke. Alright. Asi izvozvizvi musocial media vana vari kutuka havatyi kana kuti indimai vedu ava havatotye takutoti inini mafirst days ndaitochema kuti ini handaumborarama muacting muchiitwa zvakadai. Ende ukavhura vana vamazuvano ivava vari kuti tavhura mapeji tazoita mastations tazodii hapana chavanogona vazhinji vachona chavanodzidzisa kuti angakwanise kuti ava ndambuya vake iwe uri papapa iye ari papapa ari kuona content yako. Zvataita isusu kuti bhutsu dzaizara panze vana vachienda vana baba nanate iye zvinezvi zvakutonyadzisa kuti ukavhura social media unongonzwa nyaya dzisiri idzodzi madeep down stories aya ekutuka. Saka hatinyatsonzwisisa kuti vanhu vachida kuedza kudzidzisa here kana kuti kushoropodza. So this is another lesson that we are learning from you kuti maplatforms akaita seTV nesocial media vana Facebook nanani haana kuunzwa kuti tisvibise society. Kuti tifadze nyika tiri community yakangobatana tidzidzisane because mukuacta mune kudzidzisa ririmo. Saka vanhu havachazvitora saizvozvo vakuzvitora sekuti tofanirwa unotoona vamwe vanhu vatoma enemies kusocial media kutorwa asi havabike sport imwe chete havatozivana kuonana vanongozivana mavoices. Wow. Vanenge vakutotukana. Wow. Zvabva zvatiendesa panyaya yatatizotaura futi nezvayo tichiri pasocial media ipapa pamhai kuti imimi muri kuti zveshuwa social media it's supposed to be a good platform yekuti vanhu vanga vachidzidziswa. Imimi you have moved makabva kudrama makabva kuTV ende muri kurarama mumodern world yatitori zvezvi ine Facebook ine TikTok ine zvese ine content creation at another level.
yemaskits nguva yemaskits inoyatava ino but muri kuti imimi zvakamira sei munomanaja sei because I also follow you. You need to follow why you've got over 300,000 followers on Facebook. And digital even when you posted the flyer redure kuno kuna mwaito nyora zvimwe zvinhu. Kutanzi muri kumanikidzira mazoita sei ndakatomboita hasha ini. Zvandi uri kuzviona. Zvinesina kana sense. Iye zvinezvi toti susu munhu kana kuti ablesswa. Exactly. Izvo zvandi uri kuona kuti ndati ndisire chimbo chaJaprez nechikonzero chokuti Japrez inini ndakaita naye chimbo naye mukuhasha wangu. Okay. Asi nhasi uno ablesswa now we say week now ablesswa inini andiregere kuposta obvious kuti makorokoto kutenda kuti Japrez thank you very much wasvitsawo makore akadai Mwari vakuitira nyasha makorokoto ndochitendawo sei weeknelo vamupa chipo chakanaka pamberi pedu. Exactly. Unotoona munhu achiita godo wotozvipidigura wototi wona vatanga kupema. Nai mama who doesn't want that say weeknell moment or the say weeknell day? We all dream and pray for it. Saka kana rikauya it's a good grace dzetu wana Mwari. Saka ndakatoona kuti izvo ingaitori content yandiri kutopiwa nevanhu ndandisina kuzvivuonera kuti ndiri kukumbira ndiri kupema. Therefore ndiri kuappreciate vana vemuZimbabwe vari kuitirwa zvakanaka vakakura vachitambura tichiona. Saka sei weeknell wozouya vosimudzira inini ndoti thank you very much sei weeknell hanzi vapema vari kutsvaga mota yeti aiwa vanhu hatifanirwa kukura negodo rekuti uyu aitirwa zvakati. Saka hazvifanirwa kudaro vari kuappreciata chii vari kuidawo mota. Inini whether ndapiwa mota kana kuti handakupiwa mota asi ndinonzwa kutenda Mwari kuti Japrez aitirwa zvakanaka. Exactly. Ndonzwa kutenda Mwari kuti chiundura mwoyo aitirwa zvakanaka. Exactly. Vanhu vantakararama navo titoona kuti pasina mashandiro aita chiundura mwoyo. Chiundura mwoyo anyora mabhuku muzvikoro. Chiundura mwoyo atidzidzisa zvakawanda. But titarisire kuti chiundura mwoyo afambe netsoka mani. Totonyarirwa isusu tise maZimbabwe. Saka sei weeknell vakamupa motikari chii chakaipa kuti ndimutende inini zvangu veteran actress proudly veteran actress zvisina kana mwoyo unorwadza zvisina kana competition saka ndikangokuonewo wanditukira izvozvo ndongoramba tikoposta thank you sei weeknell kuitira kuti woramba uchindituka peji rikuri peji richikura ndobva ndakuti peji rajili richikura and remember I remember yesterday pane pamakatotsiura vanhu muchiti kwai munoti mota yefreeman yaita sharu pakuti itsaru or whatever zvine basa rei atombopiwa and people are continuing. Zvino ndiani mabillionaires atakamboona achipa vanhu zvinhu? Hapana. So my question to you was going to be, how do you manage pressure yose social media? Munozvimanager sei kuti murambe muri content, because in as far as I see you keep on smiling, you keep on glowing. Amusitomboratidza kuti mune kakubatikana kana kuita sei. How do you manage? I manage because inini kana ndikaona kuti ndotofara kuziva kuti izvo ndinotori nevavengi. Alright. Izvo ndine vanhu vanondifarirawo. Kune vana vachibudisa ma-true colors. Yes, saka ndotoziva kuti apa Facebook pane masatani. Saka atambotaura ndotokuringa neziso dzvuku ndichitoti iro zisatani ratanga kutaura. Saka masatani ese ndaona nekundituka nokuti ina handituke vanhu. Aya zvakaoma. Hanzi muchiri kugara pasocial media varungo hatisi kuvaona. Baba havazi actor. Okay. Saka nekushaya unhu kunoita vana vekusocial media. Vanotanga kuti ndinoguma ndakutukirwa babo vana zvogosete. It's not fair. Hanzi can she share her family vane vana vangani and their names if she can? Inini zvinoitika mwanangu ndezvekuti ndine vana vakati wandei. Vana vese munoona vakatenderedza inini. Vana ivavo inherera vazhinji vacho. Wow. Vana vangu
kuti ndizovaseparata naye vavo ndichiti uyu ndiye chai chai, okay, uyu peshe ndiye chai chai, handisvike pakudaro. You don't do that. Okay. Wow. Hanzi Maijilimba ndo vazivira paZTV drama rainzi Masango Matema. That's a Koni in Honde Valley. Muri veteran. Fire Maijilimba hoyo. My name is Rakafa Indombosha. Kupiwa inyasha. Yeah. Dzango kuwa now. Dzinenge dzango kuvisita pauri ipapo. Saka kana nguva ise hakuna chisina nguva, saka wakanzwa nemba wachiti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Zivai nemwoyo. All right. So you are a Catholic? Yes. Levu ramakasvika kandira muri anoita sei? Mongona mukurudzira mashoko api? Kana uchida kusvika pandasvika inini, usatarise zvakawanda wanda. Usabvunze vanhu vasina ruzivo nezvauri kuda. Okay. And ukaona ukabvunza kumunhu ane ruzivo asi aine godo. All right. Siyana naye. Okay. Utsvage munhu anokukurudzira mune zvakanaka. Kana wapinda wawana access yekupinda. Haikona kuzoti aka kaproducer aka. Okay. Kanondudze kuika kaenda kaita form 6. Ndinoziva. Ukangoziva chete watouraya watoponjesa pasikoro. Ukange usiri reliable pakunge wanzi uya kuite mutambo woziva kuti waponjesa futi pasikoro. Wauraya pasikoro. Nokuti kuti uzodedzwa munemwe production unenge watoone zita rekuti watoone mbiri yakaipa yekunzi aiwa uyo reputation yako inofamba. Aiwa senzeke naye mwana uya she's too talkative. Ende abate nguva. Wow. Saka unova mwana anobata nguva, unova mwana anoteerera paseti, unova mwana anokudza production yake, vakuru varimo nevese vauri kuacta navo, makuhwa futi ndo anoita kuti uuraye zvakawanda. Pamuchati producer vakapiwa mari vakati watora mwoyo wakutobva mu production. Wow, thank you so much Mama Jilimba.